Ulirani ndamara ukotamana mwanure. Anzi kwakadi kwa mabva ndaona mumatare mangopinda pwere vanadiki moga kudaro kwakanaka here? Kwakanaka zvishoma sekuru ndauya nadzimai vanga ava vari kunza kudzimba. Apa ndikangana ngani ano muda kuwanisa mtupo ka. Dare renyu ndichikutarisai ndaona pane mitupo miviri apa. Hamusi muri imwe chete ke. Ndichokwadi sekuru. Tezvara nangwasi. Tezvara nemukwashi. Ndichokwadi. Kwasa ndokona. Mukwasha ndeuva? Ndounoyo. Ndiwo katora mwana watezvara. Wana kuchenjeresa pakamwani. Manzo uri kuoneka kuchenjeresa mukana. Uroti atezvara varege kuchaja pfuma yavo naye. Aiwa kuchaja vanochaja ko ini ndinenge ndakade. Atezvara mukwasha akachenjeresa ngachajiwe pfuma. Aiwa chamuchaja. Apa ndikangana ngani ano inipata sisoni manje. Dare renyu vazukuru ndakaricherechedza riri kunzwisa tsitsi kwazvo. Inango ngani wewe ndifuna kutsinza zina. Imwe na pamusoro penhau yako mamiriro akaita nhau yako iri kundituma kuti ndikuchinje zita iwewe muzukuru. Ndifuna kupasa zina rakuchemerwa kuti tawabarira afiti. Ndoda kukupa zita rekuti tawabarira vafiti. Asi unozvarira varoi naye muzukuru. Tawabarira vafiti. Ndichokwadi ishua. Kana zvichinzi tawabarira vafiti zvoreva kuti tazvarira varoi. Ndichokwadi kana misodzi vamatama ipere sekuru endenda ne. Zakaria ndiani? Ani Zakaria ndiani? Zakaria ndine. Okay. Zvakanaka. So, kubwera kwamachita. Kuuya kwamaita muchipinda mudare rangu vasukuru. Uya pakati mkazi wako. Uya ari pakati mukadzi wako. Mudzimai wangu. Mukadzi wako pakudii? Mukadzi wangu ndakatorola zvegura pera iri zvekutoti tane makore 2 ndinaye. Asi kumashure uku dambudziko racho sekuru ndaedza kufamba. Nawe kutamanga ndi mukodzo wa chibese. Anzi usamhanye seweti yekuseni kaisingagomerwe. Asi ndine. Anzi handing'anga ndine pindura mubvunzo umwe chete wandienda kubvunza. Kana kupasa mpando ndichistovea kiji kana ndazokupa mukana wekuti enderera mberi kutsanangura zvese zvakaitika ndiye ndichakupa. Hakuna kumhanya kutsanangura zvakaitika. Ndofanira kutsanangura. Ndikayangana uyu nawo mukadzi wakuyamba. Hanzi ndicherechedza dare rako muzukuru uyu haasi mukadzi wako wekutanga. Ndikayangana mukadzi wechitatu. Ndakatarisa pagirazi rangu apa ndiri kuona uyu ari mukadzi wechi4. Idzori? Ndizvo ka? Ndizvo chaizvo sekuru. Kwa kuyamba udachosa mandara kwa. Ko mukadzi wako wekutanga iwewe wakatanga kudanana naye paujaya neumhandara ari kupi? Ndakatanga kudanana naye paujaya aye ari kunze ndakasiyana naye ndoita kunge ndinomhanya nokuti ndikatora mukadzi ndikagara naye anobhatiza. Hanzi ari kupi? Ari kupi izvozvi? Ari kumusha. Kumusha, ariko kumusha. Kana ndafana kucheza uona uyu. Hanzi nhau yandiri kuda kutaura ndeye kuti uyu mukadzi wako uri kuonayo awira pakati apa tafiriseri. Pane vamwe vakadzi vako vandiri kuona vaviri vepakati apa ndiri kuona vakafa. Ichokwadi sekuru. Tichitika iwo ukakwatira. Hanzi pane dambudziko riri kuitika pauri nderekuti wakaroora mukadzi. Uyu ukuyamba pawakayamba kukwatira wachiwiri uyu ukuyamba karipo. Adakhala newe mkazi wako ya nubachita patupi pa Oi Thomas. Iye anobva atawa. Zvandiri kuona padare rako ndezvekuti iwe une mukadzi wako wekutanga wakatanga kuroora pamusha. Wanzwisa ka? Wakazotora mumwe mukadzi wechi2. Mukadzi wechi2 ye paakazvitakura pamiri pake pachikwana 8 months. Uyu mukadzi wako kutanga akabva atiza aenda kwavo. Uyu mukadzi wako wechipiri wakatora ndobva asara achifa nenhumbu. Echovea
chipo akubuda ndiani asi pagirazi rangu pari kubuda mazita evakadzi Chipo, Angelina naMaidei. Ndiani vanhu ava vari vatatu? Vese vava vadzimai vangu vakafa, moda wacho umwe chete pasina kana kuchinja saini. Saka nokurwara uyu ndakazotora uyu zvibodzibodzi futi kubva ngoita futi pamiri. Ko mumwe mukadzi ane zita riri pamusoro rekuti Rostina ndeupi? Iyeyo ndiye mukadzi wandakatanga kudana naye ndichiri paudiki ukomana nosikana. Hanzi ndiye muroyi iyeyo Rostina ndiye. Ko wewe ukaona nzeru kani paida chitika wakuyamba uya ona ukakwatira mkazi anobwera eka ukhala mkazi upombora ita pa oitomazi iyo tawa mkazi pamiri paya kuchoka ubva filiseni ukhala ukwatira munango basi yanobva wenda patupi kuma oitomazi pachichoka achifiliseni uwe uri pokudziva here kana kuti fiti ndikupona. Hanzi nasekuru cherechedza zviri kuitika pamusha wako. Iwe ukatora mukadzi wechitu achiuya pamba. Hanzi pekutanga iwe ngochigara nemukadzi wako anonzi Rostina. Ndobva watora mukadzi wechitu anonzi Angelina. Handitika? Auya Angelina uyu wagara naye azvitakura aita pamiri pane 8 months. Rostina akabva atiza akaenda kwavo. Angelina vasara achifa. Nepamiri pamiri pane 8 months. Pakati atanga kubuda ropa wega. Angelina buda ropa pamiri ndobva pabuda ndobva afa Angelina. Rostina anga atiza aenda kwavo 1. Rostina ari kwavo hanzi wakazorora mumwe anonzi Chipo. Wagara na Chipo, Rostina akabva adzoka. Wagara navakadzi vako vavangani? Vavaviri. Chipo ndobva aita zvekare nhumbu. Nhumbu yapa 8 months. Rostina ndobva atiza vadzokera kwavo. Chipo basara achitadza kuzvara nhumbu ine 8 months ikatanga kumurwadza. Nhumbu iyoyo ichibva Chipo ndokuchibva afa. Rostina ari kupi? Ari kwavo. Ndobva wazotora mumwe anonzi Maidei. Rostina ndobva adzoka. Adzoka Rostina, Maidei ndobva aita nhumbu. Nhumbu iyoyo apa 8 months. Rostina bva atiza kuenda kwavo. Maidei vasara zvekare achifa nenhumbu iri pa 8 months. Saka iwo nepfungwa dzako uchizvitarisa muroyi ndiani? Apa uya kudwara afuna kufiliseni. Iko zvino wakazorora Sekai. Sekai akaita pamiri pake pakasvika pa 8 months. Apa asipara choka mwezi wapera. Hanzi ati pamiri pake pakabuda mwezi wapera. Iwe uyu ndiano. Uyu hanzadzi yangu. Iwe mukomana hanzi ndiano wako. Uyu hanzadzi yangu. Uyu ndiakuraisa vanhu. Uyu hanzadzi akakutofa komwe. Ndakavaudza tsano ngati hande wasekuru Tasvo. Hanzi muroyi mukadzi wemukwasha wako mukuru anonzi Rostina ndiye akakonzera pamiri pehanzvadzi yako Sekai pabve. Izvo zvanzi Sekai hasi kurarama ari kufa. Ndiye saka kuti anongobhuridha bara ari kungobuda ropa kasingaperi kubva pakabuda. Iwe urutani msikana? Nhai Sekai hanzi wakati yako nasekuru. Makufa kana varuma. Hanzi nyaya yekuda kuroorwa akaema kufa navaruma. Sekuru mubatsirei tatekuru. Mukadzi wacho wandinaye wacho iye Rostina kana nyangwe zviite sei kana pandiri panapa haana inongorova kurovera iye. Ndibatsirei sekuru, ndatambura mwana wedu. Asi kwese kwaifamba profita nakuchano waifamba naye kopa domuza ndipite kwa Tasvo atadzana. Hanzi Rostina ndiri kuona kumwe kwese kwaunombofamba uchienda nevakadzi vako vachitambudzika kusvika kufa anombouya uchimbofamba naye anobvuma. Kupa ukamutande kwasekuru Tasvo akazvigamuchira sei Rostina? Ndosaka ndatoona tsano vangu vanhu vakatondudza ndikati tsano onai kurwara kwaita adzimai ava ndakuchifamba nawo futi kwese kundaifamba naye asi kuya kwandaita kuno akaramba nzi ndikaenda kweno ndikaenda kuhama angu ekuti ndakazongouya ndega kunoku natsana nemukadzi mudiki akaona kuti kunoku ndaonewa dhara kunoku ndinokwanisa kunongewa kumwe kwese uku kumaprofita kwana musengezi uko takaedza but anga asingakwanise kumunonga kunoku sekuru Tasvo wabva nongewa. Pulezi sekuru ndatambura ndabata maoko. Saka iwe kwese kuti vaigona here iye pana asingabatiwe.
Saka iwe kuona kwako kumaprofita kwese kwawaienda uko wachitadza kubata Rostina, waiona kuti vaikugonera nematambudziko? Amatambudziko anga asingagona sezvo iye anaenda kuchechi ndaingoti pamwe usaomberawo tinyatsonzwa. alright. Iye aenda kuchechi, saka nokuenda kuchechi ndaingoti pamwe uye anonamata angaite izvozvo zisingazive kuti aitondivharawo futi inini pasina chandiri kuona. Saka udazoziva tani Ipapa pamwe kutotaura apa ndopandikutobanganuka hana kuti bangano kana fesi kuti bangano kuti Rostina chaiye ndianga ndikwazire vanhu ndakagara ndisina mukadzi nesekuru. Saka Rostina wacho une vana naye? Handina kana mwana naye. Saka vakadzi vako vese vakapera kufa, hapana kana ukaita naye mwana? Hapana sekuru. Saka utorina mwana iwe kwaura? Ndakutochembera vanavo. Ndichatuma wayane kuti mvura iyo kana ndinopota foja nditorerewo kamoto apo ndakuchembera. iye atedzwa muri dani mwana wanyapa Atezva ranzi muri kuti kudii nazvo mwana wenyapa nguva yakaoma? Inini chekutaura mukwasha wangu handina, ndinoda ngoti hanzvadzi yangu ipore. Ikasapora hanzvadzi yangu ikafa, tinenge takungoramwirana ipapo. Nekuti ndakambova muudza mukwasha uyo handei kwasekuru Tasvo vanopedza zvese. Saka ndikutotenda nhasi kuti azvinzwira wega kuti sekuru Tasvo vabata muroyi wake. Saka inini ndakuzivawo hanzvadzi yangu ndiyeyo, ngachionawo zvokuita. Handina mashoko yakawanda ndinotaura pamberi pake mukwasha. uyofuna kuzomuramwira afa kuti muramwira karumpeni. Aipapa kutonzwa tsitsi nekuti tasara tiri vaviri. Saka ndati regai tifambe tese. Akafawo yeyo ndasara ndega. Saka tasara tiri vaviri. Saka ndiri kumuudza mashoko aya nhasi mukati medare muno kuti kana iye hanzvadzi yangu ikangofawo iye ndiye achaona zvokuita. Nekuti ndakabvira kudhara kumuudza. Kosi Ndiri kuzvinza sekuru Sano patasvika munomu ndofunga maita chido chakanaka. unachakubadarire kuti tapere mukadzi? Hanzi nasekuru kuti ndirape mukadzi wako uyo unokwanisa here kundibhadhara zvandinoda zvinoenderana nemishonga yangu? Ndinoenda ndinoedza sekuru akandinako kuno kuti tumbuzi ndapedza tumombe ndakatengesa dzinokwana kuita 9 mbuzi 3. Uwere hapana kana kuita sei pana kuchinja. Saka apa nemombe 2 dzasara ndikatengesa pamwanga mundinzwirawo pandinenge ndauya napo ndichibhadhara kuna sekuru. Ndikakurapa akapora unoita sei? Hanzi ndakamurapa mukadzi wako akapora, unoita sei? Ndinouya kuzotenda sekuru kuti Unoziva kuti unoziva here kuti uyu Rostina ana munhu wachikadzi anongomupasa mankware kuchosa patupi basi? Hanzi unozviziva here kuti mukadzi wako anonzi Rostina ane munhu wake wechikadzi anomupa mishonga inouraya vakadzi vako? hapana chandinoziva sekuru. Adapasiwa namwe mukadzi akuchoka pasi pecha mukadzi ndifiti asi ndikaona dzina rake apa akuchemera akubedebedza. Hanzi pane munhu wechikadzi anonzi kubedebedza. Ndiri kuona ari kubuda pagirazi rangu apa, ndiye anomupa mushonga. Saka ndaifuna uyu Rostina abwerera kubedebedza timalize ngani. Saka ndinokwanisa kurapa mukadzi wako woita zvakanaka, asi dambudziko kuti ripere nderinoda kuti Rostina auye pano neching'angakadzi chake chinomupa mushonga chikubedebedza ichi, ndikwanise kuparadza mhiko dzavo, ndiye kuti vakadzi vako vawane kurarama. Alright sekuru ndatenda. Ndingafanewo kuti ndigare pamwe ndingawaniwo mwana. Ndakura ndatochembera ndisina mwana. Baba unofara? Zvakanaka. Robert, une mashoko here ekutaura nevazukuru mudara? Ndakada kubvunza ivo Tsanga kuti mukadzi mukuru munomuda sterei? Inene mukadzi mukuru munoziva chinoitika kana ndinenge ndakajiswa kuti umurambe unobva watadza ende unenge uchitoti pamudiki ndianenge ari pasi mukuru ndiye anenge ari patopo but ndinenge ndakatojiswa pandatouya kuno kuna sekuru ndikutonza hana kureruka kana iye wacho mukuru wacho ndakutonza kuti sekuru pandoza apa kuti ndiye kutoshamisa kuti Rostina chaiye ndiangaite izvozvo. Imi mazviziva sei kuti makajikiswa?
kutadza kuti ndichingofunga iye ndichitadza kufunga munhu wete. Ndosamubvunza wanga wachibvunza kuti mukadzi mukuru munomuda stereki womu kana kuti kwete ndinomuda asi munomuda nekuti sendiri kubvunza chidaro tsana mukadzi uyu anobva pamba achienda paanobva pamba anenge achibvirei ipapo ndo chinondishamisa saka aiwa tikushamisei munenge muri mese anokuoneka yachi ndakubva pano pamba pangu nepamusaka pechii chandikuona inene aiwa kuti chamuri kuona chamunoziva mukadzi uyu haana kubva kamwe chete ifambe mukadzi anokuoneka yachiti chii ifambe nokuti anongoita kutiza panouya panozouya kuti ndiroone hana kuti bazi ndatiziwa hapana saka paanodzoka anongosvikopinda mba inene kana kuti ndivhunduka handivhunduke saka munonditi ndoita wototi wauya Rostina pandauya kuna sekuru mira akanomhanya kuna sekuru kupedza nyaya dzako wega mukadzi kana auya uyu mukuru Rostina munongosvikotambira motomuti poto iyo muriwoyo bika tidye hamubvunzi kuti wanga uri kupi wanga uenda kupi kubvunza ndobvunza asi hazvishandi chinhu ndinobva ndatonhora kunge zvanoti matombo kuti ukapukuta ndebvu murume anopfavirira ndinobva ndapfaa ndinodzikuseka nhamo serukai ukabatwa ndebvupa so vakadzi vadiki vamwe ava vanoti chii kana vaona maiguru vadzoka iwe unobatwa ndebvu wopfava ko ava vanobatwa ava kubatiwa havabatiwe ndofunga kubatwa kwanenge ndaita pamwe anenge akatodabhura kavha kwese saka vazopopota kuti kweyoyo munhu aenda adzoka anobva agara zi hapana chaanotaura saka ndebvu dzako dzinobatiwa dzidiki so zviri so unopuruzirwa ndebvu saka kumapostori vaibatani pavaifamba naRostina nemamwe madzimai avo kumapostori angu ndipamatomba nzenda munogeza muna mati hanzi mhepo iri kubva kupi kutsanangura wakasingatsanangure tanzwa munutateguru tasva kutsanangurira iwewe mapostori aibva kutsanangurira were mapostori kutsanangura hapana so nongonza kuti hai mhepo dzekukuteera o matomba aya ichienda unogeza muna mato 3 days ha zvinoganuka but kuganuka kwazvene munhu akaenda basa vanhu vachipera tsano vari kuti vakambokuti hande kwasekurutazvo ya pavakandiudza tsano kufunga handina kupikisa ndo pandakazotovhurika pfungwa kuti kune vamwe takatozouya tsano ane foni anzi onai mavhidhiyo ya tsano ndikati ndokupi ikoko asi kumberimberi kwarare kunani anzi tarisai pakanyorwa si apa ndati pakanyorwa si imugara kuzambezi mozambique nazambezi munobva kumozambique nonzi kuna zambezi handiti ya akati yankumbura area yemukumbura madiamond kuri kumozambique nazambezi ndizvozvo kubva andiudza ndikati manje tsano tinokusvika sei anzi aiwa kwashi inene pandinapo tsano angu havana kushupa pandinako ikaka kasendi imimi otsvagayo pashoma tiwedzere tikwanise kuenda kuna sekuru ndokuya kwataita usatsano wako watokubatsirawo nemari yekuti mufambe kusvika kuno nokuti kana ivo vanongo kana kumagariro edu handisanda popotedzana navo kana kuita sei pandinenge ndashayiwa vanondikwasha vasirika nebaba saka pawakazoudzwa natsano kuti takuenda kundobva waudza Rostina kuti tinoda kuenda kwasekuru tazvoharare kuzimbabwe ndikati mese matinofamba tinomboenda ka kuchiti handeida kuenda kunonzwawo pamwe kuti zvakamira sei tinoenda apa pandakamuudza wendo uno handei kuna sekuru tazvakanzi kupe kuzimbabwe handina chitupa ndikati aiwa hatisi kuenda kwamuzviti unotsvaga zvitupa so tikaenda kuna sekuru tonoonana sekuru bhanzi aiwa handisi kuenda ndiri kuenda uku ndikaenda unoonana nehama dzangu pane vamwe akabva kusaidi ndichakuziva zita kuna hwere si munhu isingazive kuti kuno hanyuma kudhara kuti ukuku ndienda kunonhongewa zikaferuka saka ukasvika uchamuudza kuti kudii Rostina nezvedare rawafambira kuno aiwa ndinomuudza kuti
Nekuti sekuru ulangala sekuru vati Rostina ndiri kumuda kuti ave pano nakubedebedza shamwari yake yechikadzi inobva mushonga. Uchanozvitangira papi? Baba ndichakumbira futi kuna sekuru kuti vandipe ndikangoti ka anobva ati hande. Kubedebedza unomuziya shamwari yaRostina? Kubedebedza ndingamuzive nekuti anogona kuchinja rimwe zita nenge riri pachitupa Tsano vati vanomuziva unomuziva Tsano muudziye kuti ndiani muziye mchemberi uyo anowapa vanhu mushonga uye Tsano mukanga Wekupi? wekumusoro uyo unogara kumapeto kupedzisira uye mbuya Kastene ndaziva ani mazvinzi saka makavatarisa vanosumuka here uya kuno? vanouya. Mbuya Kastene. Amene ndivati tikuda pana. Ende